Asi kwaari anoziva kuti zvose ndakaita nemuzita rerudo ndakaedza ini. Zvandaikwanisa kuita ndakaita ndichiedza ini. Kuramba zvakaramba asi ndakaedza ini. Ndaizvibhadhara nemisodzi pandaiedza. Ndangariro dzoga dzondiperekedza. Ndaedza, ndaneta. Ndangariro dzoga dzondiperekedza. Ndaedza, ndaneta. Ndaitoda zvekugara naye akandiodza moyo ndakairasa tariro akandipedza chido ndakanga ndapinda nemoyo ndakanga ndapinda ndapinda nemoyo ndakanga ndapinda nemoyo ndakanga ndapinda nemoyo wose pamwe ndiri mudiki panyaya dzerudo asi zvaitofadza ariye wanguwo zvakazochinja nekufamba kwenguva. Chidondikeya, chidondikeya. Chido, chido. Pane Chido. aiwanza Wadii? chidondikeya. Wo. Ah, boss. Chidondikeya, Oh, makuita zvakaenda namasowe futi. Nani futi ko? Na etana ka. Ah, anopenga uyu handiko. Hamukuenderana masowe? Ah, makuenderana masowe makudanana na rei. Ah, Makuita- kupiko rei? Ah, ndakamusiya ndichadana naye karambana naye. Eh. Handikukuudza ka ndikasana naye. Tisiyei nenyaya idzi. Ah, na hombo makuwa ndomogona keni. Ndakairasa tariro akandipedza chido ndakanga ndapinda nemoyo. Ndapedza baby. Ko I have something for you sithandwa sami. Kune chii? Uyawazi ukuthi wena wena phela mi mana mana into wazi ungithandela le phansi wena. So wait a moment. Close your eyes. Close your eyes. Wavara? Hayi wavara meso manje. Okay. Wavara ka? wavara. Then open your eyes. It's all right, thank you. Asi baby, tell me. Moyo iphone. Moyo. Ah, ndapinda pinda. Into wazi ukuthi le phansi la baby. So you have to expect izinto eziningi baby. But you undicheata futhi apha. Ah, baby, you know what? Akumelanga ulalele abantu abaningi ababekhuluma baby. Mina baby angeke ngikucheate. baby. Mbonaka, but undicheata. No, just that kuti vanhu havati kuti mina mina nawe sitanane baby. Isusu tinodanana bho. Hakuna munhu anoita Okay, sei. ndafara. Anotipindira. Thank you. Izvo zvinogona kuita sei. Chimbomutora picture Tony. Okay. Tinobuda. Ndobuda ka? Eh. Ngatitore safe, ngatitore safe, ngatitore safe. Ngatitore safe. Ko iwe wafa iwe. Yahlanya yini? Hawu uzosijwayela amasimba wena fake man. Yeah? Nayi, awutsvagirwe baba. Ndivo vanhu vanenge vane stress handi chinoenda kupa. Ndakanga ndapinda nemoyo, ndakanga ndapinda nemoyo, ndakanga ndapinda nemoyo wose. Zvacho fonera zvangu kutry kumufonera because unongo every 10 uchingovharirwa panze. Zvobhoirwa chido akakasikawo kuramwa. Oh, akazi kupika foni. Chido, chido ndanyanya kutadzireko. But ha, ndaita too much stress here kutodaira foni. Saka ndaita too much stress Chelsea haina kupinda muChampions League. Conference haina kukwana. Izvo zvinhu ndarambiswa nebebe. Hai, inotora chokwadi guys. Hayo, mira. Uyu hanzi Etano anomupedzera shuwa zvikangoramba kubudirira this time around inini ndopinda mujeri. Madzimai, taurai nyaya yekunze pano. Ndafambira kuti mundibatsire kudzosa mukomana wangu akandiramba. Hanzi chii chakaitika? Akangoona mumwe munhu womusikana akabva atanga kutomuapproach. Ini akabva atosiyana neni. Ehe. Kasi nini haa. Eh, ndaona jambo Ndinomuda ka. zvisingaiti. Ndaona jambo Saka madzimai. ngaadzoke. By Eish. fire by force munhu ngaadzoke. Madzimai ndati ndakatarisa pane nyaya dzenyu muchanza chenyu. Ndaona kwamakaberekwa kwasimuka gomba, gomba rasimuka rataura kuti imimi hamufe makawana mwanadarume anokurorai. Aish. Center. Munoti kana mukabata zvamabata zvikaendeka makuda kubvuma mune kakuramwa kamunozoita mozobvuma zvotodhakwa. Amen mupostori. Saka Israeri andiudza kuti ndikupe matombo matatu. Ite amen madzimai. Amen. Iri rekutanga iri madzimai munogeza katatu. Batai madzimai, batai madzimai. Aish, bata iri mugeza iri. Mapedza ipapo kugeza ndokupei rimwe rekuti kana masvika pari munomutema naro. Amen. Aish, batai. Mageza naro rimwe racho rinoti manomutema naro. Amen. Ndaona zvaita zvinhu zvenyu. Amen. Hatotenda. Ehe, ndaona imimi pamuchadzokera, pamuchamutema achasvika pakukudai. Asi mutumbi unowu ukudo namba dzenyu. Eish! Israeri wati mukandipa namba dzenyu zvanaka. Ii madzibaba zvichiri zvekubatsirana here izvi? Asi ndozvitaurwa naIsraeri mutumwa unoera. Haa saka zvenyu tozobatsirana next time cause apa ndambofambira nyaya dzemurandarume wangu. Asi kana mukafambeko zvikazosaruramba musazoti madzibaba havaone because Israeri anga ati mundipe nhamba aita kasimuka inoita nemadzimai. Panyika pano Zita rake ndiro roka, zita rake ndiManuel, Emmanuel, Mwari anesu, Emmanuel. Ha, wakudzima TV futi. Nenyaya yangu yandotaura newe. Ah, baby girl, taura tinzi alright. Vanoti vanhu vese apa vari kungondiseka vari kuti ndiri ngoma. Uri Why chii? ndisiri kuzvara? Kwayo uri chii? Ndiri ngoma. No, baby girl, you have to understand this. Handingakuudza papa kuti inini newe we are in love. So the fact that kuti vanhu vanenge vachitaura must Manje vanhu not take that. vanongotaura zve. Unoona kuti chii izvezvi ndakutsvagira foni nyowani but you are yet complaining. Saka Vamwe vanofanira kumbotaura uda kuti tiite tinobatsirwa. tiite panzela junior. Aiwa, inoita tinobatsirwawo. Aiwa, I don't do that. Inini handiiti zvemapostori Why? postori. Tinoita TV. Tinobatsira tisaone zvibereko iri kunetsa todii vanhu vachisei. Aiwa, in that case inini unogona kuenda wega. Ai, inini handiiti zvemapostori. Mapostori anogona kutibhaizisa pamarriage yedu. Saka inini hayi, I'm out. It's Tifa, baby. Ndandisingarari but wangosina iwe wangosina kumbonyatsonzwisa zvakaitika pai pai. Mistake yandakaita inini ndeyekunyenga vasikana 2 panguva imwe chete. Saka ona ndichi Etana ndakaita about 3 months ndichimubvunza Etana ngatidai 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 ngati achijamuka. Saka zvazviri manje ndakabva ndazoona iwewe. Ah, iwewe unogara usipo kaimi muri wemabhuku. Ndakatanga chitombobvunza achi timu remugeto ndikati oh mbebe aka ndeapi? Etana aingondisese aingondivhara-vhara imwe iyeyo. Handazongoita zvivindi ndakuona tora namba dzako pai pai. But ah, Etana anga andigarisa mudhishi. Ndandisingarare. Momuzokapotsa kuzviona ka. Chii kumboitika? Muzokanditi uri kuonda uri kudya ndikati ah ndiri kudya but usadaro. But nyaya yacho ngosina kumboinzwa kare. Wewe asombori musikana wangu wewe. Zvaiita zvacho kareaction kaakaita paipai kane uriwo waimireri. Wachanga wanzwa munhu akangwara iyo ine ndimi wangu makadya bhuku. Saka wakarukiswa nani ani? Ndati uri wasi mukomana here? Kana ndimama. Anditi kuchikorozve. Vamwe tete kuuraiwa nejealous. Usadaro iwewe. Kana ndimama tondidza Uko kuzotsvindirira. Mugariro. Tombocheka munoti mwana kubites here? Uno waitombokiswa kiswa ndisipo ka. But Akana. ah but hawo ukandiomisira mwana. Ina ndatoboeka. Unozoti ndakafunga ndakati uku kutopera kwelove. Ko kuzokata foni yangu. Unondidaira chirudzi. Ndandikabatikana ndandine bundu. Mistake yakaitika manje pepe. Chelsea yanga isina kuqualify kuti kuti kuChampions League yarowa. Iwe uchadere foni yangu. Zvikapatana zvese baba. Chama ndakasvika ndakati saka inonzi double time. Kurohwa uku kunzi mune kunyima. Mhodzi kwese Shamwari, ndopata tikati kwedu ka ukajiwa munda wako ka watewa mbeu vatazozibata Ubata kumusha kuzibata kwa munda futi ndo double time zoti pakanyanga pane pakanyangara ka Shata. pane pakanyanga. Nyika pano toda kupona, ino nyika varume woye toda kupona, ino nyika haiwa nyika yoda kupona. Madzimai, ndakuonai muri kure, bvatabvunza profita Israeri kuti chiko chanisa murandakadzi wenyu. Tenda. But Israeri andiudza zvakanaka, zvikanzi murandakadzi ane mhepo dziri kumuteera. Amen. Mhepo idzodzo ndedzekushaya murume. Mune murume here madzimai? Madzibaba, murume ndinaye, chanetsa kushaya mbereko. Alright, Israeri anga ati pamwe hamuna murume, asi Israeri kana toti hamuna murume, zvinoti murume wenyu achaenda nekuda kuti hamuna mbereko. Ah, Israeri saka Israeri aona musina mbereko akati imi achaenda, saka ndaona atoenda nekuda kwembereko yamusina. Itai amen madzimai. Amen, madzibaba. Ehe, saka ndatanga ndaratidzwa kuti hamuna hamuna murume nekuda kwekuti murume wenyu ari munzira yekuenda nekushaya kwenyu mbereko. But ndatarisa pamweya muchiedza chemweya, ndaudzwa kuti mbereko pano muchatoiwana. Totenda madzibaba. But mbereko yacho kuti ivepo munofanira kunge mavata neino nyama. Oh, madzibaba ipapo manje. Kana musingabvumirani nezvemweya, ndaona matadza kushaya mwana because ino mutumbi inoda kuti mugovata nayo kuti mugooneka muchabata mwana mumaoko menyu. Aiwa madzibaba. Kana makuti tozovata nemutumbi pane zvinzi takuvata sei? Zvemweya mukasanyatso-zvinzwa kana chiti kuvata neino mutumbi kuratidza kuti imimi imimi neni madzibaba neni Ishmaeri tosangana. Itai amen madzimai. Amen madzibaba. Exactly. Saka Israeri watondiudza kuti zvakare akati kuti zvinotoitika motoita izvozvo izvezvi munovhura neni here madzimai? Ah, totenda madzibaba. Totenda madzibaba. Saka zvisinei izvozvi takuenda pasera apa kuti musangane nemutumbi uno. Masangane nemutumbi uno ndaona mabata chiga chemwana mukomana. Aiwa totenda. Saka handiye madzimai. Simukai. Panyika pano tode kupona. Upenyu mutoro mudiwa wangu, asi ushe madzoro mudiwa wangu. Mari, chamari. Ah, badapo. Haisi nyaya. Ndikufara. Wafara ka? Haisi reina chido. Ah, zviri sei kona etana? Oh, Handibho. madzoka Mwana futi. munzi akana ndakatozwa kuti haa akatoita jealous pavanhu achitomboshamisira Shuwa here iyoyi iri kutaura. Ndakatongoti haa regai mudanane guys. Ah, ah. Usavharwa. Usavharwa. Aya. Nditori serious re. Zvamwari saka ndongoti haa regai muchisi mudanane ndingosiyana hangu nazvo. Chiko zviko zvaunouya wakabatwa panapa. Hakana tuchombo tanga tanga chitongonhongo hangu murodhi. Ah, iwewe ndiwatodzika modoi. Ashuwa adana naye nyama naye dongariche. Ah, thank you, thank you, thank you. Ah, thank you, ah, thank you. Ndiende hedu mba Kana uri kana si zvekuti uri urevesa. Handitorevesa mana Ah, thank you, aita thank you. chido Saka- kechiendi. Andi akumupano wangu. Ndikazotoka na mari ndokutengera drink. Ah, une mwana wedu acharara kuda kutomboenda. Ndingazi kuzviziva ndakaudzwa naHombo. Hanzi Hanzi aenda kwamadzibaba. hausadaro. Ah, ndikukuudza ka. Hanzi Hayi, urevesa. akaenda kwamadzibaba. Saka matombo akandinokandira here? Angatokukandire papaya. Ah. Akaenda kwamadzibaba safunga kuti hanzi kufara kwanga achiita kuito. Hayi, Hakunofaro ndokuudza. Ai, saka Akaenda kwamadzibaba ndokwakatoenda. Ini kwanofunga ka dai tangosiyana zvedu zvacho because inini ka ukona mahambe nanzi madzibaba tongori fake. What mazoenda akakuenda kun'anga Ah, unofa usadaro, chaiko ka. Chama, unondiramba futi hausadaro, cha, usadaro. Iwe cha. mnamboenda Aiwa, kumadzibaba usadaro, efeki. cha, usadaro. Eh kana sure. Aiwa, aiwa, Unotika- chama. Aiwa, ndionete ndoita plan. Iwe, Ndandimufonere izvozvo. Unoenda kun'anga ukafa Ah, futi ndandimufonere, usairara. ndandimufonere. Ah. Ndandimufonere. Hazvinetsi, hazvinetsi, Zvakaoma. hazvinetsi. Mira, kamira. Mira. Etana. Shamari, inini zvako zvokundiendera kun'anga nemadzibaba inini handidi ini handikude ini ndokudza ini handidi kana kuona iye. Waita fake pana uchinikanda zvimatombo zvako panapa. Mira, nyore futi message yako. Ah, unofa. Andikatira phone, Ah. andikatira phone. Uyu titanzi rudo harusi rudo ranga achita paya. Hausadaro. Ah, atega nako madzibaba anyatsokufambira cheko cheko. Saka wakadunduza kuti aende Ah, kumadzibaba. ndakazozwa kana ombuya. Wakadunduza rangu wese. Andi akazvimakuwa ndopandikatoudzwa nzi apa madzibaba chonga refeki. Ombo yanyepe unoziva. Uye hatonyebe. Ombo Ndakatobhilivha. angangoti hake makuwa but ndewechokwadi Kana mfana. ndakatobhilivha kuti apa asi haringambonyebe. Iyo plus unongona kuti mudzimai ake inge tori fake chaiyo. Andibloka andikatira phone. Ari kuziva kanyaya dzake. Ari kudziziva nyaya dzake. Zvinetsi mi Ah, chiza kupopota unobva ndirambira nyaya yekuti amudzimai. izvi zvinongorwadza. Unofira mahara. Kumushotesa. Unofira mahara ushoti munhu afira dzichii. Aiwa usazvitya. Ati aiwa varirei. Amenoka. Uyu handiti hameno taiti achazokudza nyaya yake. Munhu ndakambozama paari achindiramba for a long time. Akurwadziwa kana ndakudanana newe akurwadziwa ngelasika. Mafira mara wona ambotika madzibaba. It's Tifa, baby. Ah, hey. Wani kulezi baba, wani kulezi baba. Ah, homeboy. Wani kulezi baba. Uri sei? Madiko kulezi. Bo wena. Mukuzere zvikuitika zvikutonenge ndikatadza baba. Kulezi. Eh. Uyu uyu mufesi wedu uyu uyu Rei. Rei. Na Etana zve. Alright. Na uyu wekuvhara. Eh, vaita sei Rei na Etana? Kuti bhagamu. Kudii futi? Kudhumanisa Rei, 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 Rei. Akadhumaniswa. Ngasadaro akomana. Yowe. Ah, Rei ngasadaro. Akadhumanisa Etana. Akadhumanisa Etana. Etana anovava ka munomuziya. Munomuziya ka Etana akati. Etana ndinomuziva zveshuwa. Ah, vakashata. Yesu. Kuzvidza ah dunya yedu munominini ndozoni. Ndinoziva unodzifambira iwe haungambotodzifambira. Fambira marriage futi kuna madzibaba. Ah. Afambira marriage futi. Ndofunga ida toti arambane nani? Nemusikana uyu. Neiwe ukundudza zvinhu. Akabva kuna madzibaba musi unono ndakasangana naye. Apa aziye manje madzibaba acho. Madzibaba. Feki zvomufesi anogara kudhuze nekumari yangu Madzibaba ndiwe feki. Madzika madzibaba aka. Kamuchinda ndotamba nako kamuchinda aka. Kanoziya chiko. Ndiwe feki madzibaba. Ah, ndike feki. Unotaura chokwadi mhani. Ndike feki. Ndike feki. Vana vamuzi vanotoziya kanzwa nekuti tira noise kachitaura imba masonga asina basa. Neiwe. Ah, vakashata imi. Shata. Ah, ndanditi ndiende. Makutenda. Hayi, ndinondinonaka ino vatatu vekuudza. Ndikoremerwa. Saka bo, vari kulezi. Ah, ndomawana. Kuti apa ndakarambwa naRei. Ah, madzibaba ndovatongowo second option. Because ah, munhu wese murume ka. Akunoti murume yombo kana kuti chii. Iye. Ah, takuita hedu zvamadzibaba. ZvaRei zvatokuona izvi. Ah, ndatofunga. Ah, takuita zvamadzibaba. Ndochaizvo chaizvo. Ndizvo zvakutoshanda panguva inoyi. Zvana Rei zvana Pambwa ava zvatoendwa izvi. Rega ndinobvuma hangu madzibaba ngoti zvitoita. Zvekunamata hama izvi zvinobatsira. Mwari wamunoona anopindura, anotipa zvese zvatinokumbira. Zita rake ndiManueri, anosimudza marombe, anorapa vanorwara, anokudza vane nzara, anoita minana, anozvinudza mapofu. Zita rake ndiro roga. Zita rake Taurai nyaya yenyu madzimai. Madzibaba ndauya nenyaya yangu. Paipai handinazobata pamuviri pemurume wangu. Ndakabva ndabata pamuviri pandinapo izvozvo ndepenyu. Muri kuti pamuviri pamunapo ndepe mutumbi uno. Ndepenyu madzibaba. Ah, alright ka. Handiti maitsvaga mbereko here mutsvaga mwana. Saka Amen, madzibaba. pandakaradzwa na Ishmael akaratidza kuti murume wenyu chaiye chaiye haazvari. Amen. Saka Amen, imi munofanira madzibaba. kunyepera kungoti aiwa mimba yamunayo ndiye murume wenyu. Handi vese vana. Aya, totenda madzibaba. Ehe, imimi nemi kana makuda kumwa chituru munondiona namba dzangu munadzo. Ewe hongu tinadzo madzibaba. Eh, ini nemi fana kutodanana. Shwai, Takafutana izvi. madzibaba. Eh, Shwai. watokanaka. Eh, Tadaro madzibaba. iwe utori wangu. Shuwa here. Ikakamwana kamwana ako Eh, kakangokura ndikupai kamwe. eh, ah, mukuenda zvakanaka. Sorry zvenyu madzibaba, sorry zvenyu pamusoroi pamusoroi pamusoroi. Munopinda mudzimai Nai mumusoro mune madzimai bvudzi mwenyu rama. musina mune bhutsu. Mune nhumbi yani? Nai madzimai. Yemurume wavo. Nai madzimai. Ah, ah, ah. Yemurume wavo. Vangapano ndikaona matira kuti murume wavo. Kwanai madzibaba. Kwanai. Madzimai mazoya seiko Mune panapa? nemurume, ndati murume wenyu nasa. Ah. Madzimai please musaudze murume wangu kuti ngarohwe panapa Mushuwe. please. Imimi naIshumairi wenyu Please nesowe madzimai renyu ndakutokumbirawo. pano pakazara upombwe. Musaudze murume wangu. Ndauya nenhamba dzangu kuti Aiwa ndikupai ndasvika madzimai muchiti makatonhumbisa mukadzi ndikukumbirawo wemunhu. please. Murume wavo, murume wavo. Ibex. Please madzimai musaudze murume wangu. Dzoka madzimai. Eh, ndangenotaura mufunge nyarai zvenyu. Ah, onei madzibaba zvamunokonzeresa. Maimboirewo panapa imimi. Aiwa madzibaba kuramba ndimi zvakaramba munokonzeresa. asi ndakaedza ini ndaizvibhadhara nemisodzi pandaiedza. Ndangariro dzoga dzondiperekedza, ndaedza ndaneta. Ndangariro dzoga dzondiperekedza, ndaedza ndaneta. Ndaitoda zvekugara naye. Akandiwodza moyo, ndakairasa tariro, akandipedza chido. Ndakanga ndapinda nemoyo, ndakanga ndapinda.